Zimbabwe won't recognize and congratulate Diomaye. Azvina kutombomira Mushe. Dumela mahulu the Nyametisian is back ngemsana. Munozviziva kuti inini ndini baba nyaya the Nyametisian. Ndinoweka nyaya idzi kunge metsi ndenge ndichidzifambira. Nhasi ndauya pano muri yeZimbabwe ndine nyaya ndakubatira ndasangana nayo pabepa reAfrica Beautiful Urundu ndo vakanyorwa kuti Zimbabwe won't recognize and congratulate Diomaye uyo anova president mutsva wekuSenegal. Nekuti panapa nyaya iri kunetsa pari kunzi mamwe mapresident mazhinji vakatomukorokotedza vachiti aiwa makorokoto wahwinawo, asi Zimbabwe haisati yakorokotedza ende vari kuti Zimbabwe aifa yakakorokotedza munhu iyeye nekuti hanzi haidi zvemaopposition nekuti inobhiliva kuti maopposition vanhu vanoshandiswa nevarungu. Ndiwo mashoko andasangana nawo akanyorwa paAfrica Beautiful Urundu. Kabepa kanowanika online kakanyorwa kuti the Zanupf government in Zimbabwe wanted President Macky Sall of Senegal to win the elections and not the opposition leader Diomaye Faye. Our highly placed sources within Zanupf confirm what we have all seen on the ground, that the Zanupf government has not yet congratulated the newly elected President Diomaye Faye of Senegal. In Zanupf, we have this strong view that the opposition in Africa is a creation of the West to undo our hard-won independence. We won't congratulate traitors, a Zanupf top official says. Ndo mashoko andasangana nawo akanyorwa pabepa reAfrica Beautiful Urundu. Kusazivawo zvangu kuti inini zvinomeka sense here kuti because what's the purpose yekuti kuitwe ma-elections? Kupractice kuti muri kuita democracy, muri kuita zvinhu zviri bo, muri kuita zvinhu zvikudiwa nevanhu vese, muri kuita zvido zvevanhu. So imimi muri kuzoti kanzi hatisi kukwanisa kuzocongratulate munhu. Why? Because handina wina. Kana imimi makawina inga muno muchikorokotedzwa kunzi makorokoto mahwina, handiti maita zvinhu zvikudiwa nevanhu. Saka muda kungopinda zvichi power kana zvichimonya. I don't know. I mean, ndo mashoko andaona akanyorwa paAfrica Beautiful Urundu vachinzi havasi kukorokotedza. Ininiwo zvangu chandakanakira nje kuti mushonga wepropaganda kuexposa handisi kuziva zvangu kuti how far truth is this kuti ndo rishoka mashoko abva kuZanupf, but vari kuti pane munhu wane wemukati muZanupf yomudiyataura kuti isusu zvemaopposition hatikorokotedze nekuti zvigadzirwa zvevarungu vekunze. Muri Zimbabwe ndo nyaya ndandakakubatirai panyaya version munozviziva kuti inini I am the Nyametisian. Ndinoweka nyaya ndichiuya panapa nenyaya dzine mukosho mukuru. So tell me what you think in the comment section.